ti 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 tiriri ti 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 tiriri ti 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 ti. Pulo. Hi guys, right here. Oh here guys. Nakuvigirai ka rhythm kani ka latest. Ka chairman killer T. Vane zvavari kubika irhythm. Saka guys kandisaenda pinda munyaya. Please, kuneve sasati wasubscribe, please subscribe and click a notification bell kuitira panouya nezvinyuwani musajambiwa. Chilatest chatouya icho. Musajambiwa kutimu rangu saka subscribe hai. Chairman vane ngoma ravari kubika irhythm. Ndikamboita mwini nemi guys. Ndobva ndadi ndakukandirai ka video kacho nandapedza kudi kumboita mwini. Rhythm riro rakadi riri kubikwa guys rangu. Riri kurohwa rhythm. Saka kune vese machima artist chichine mafanzi futi. Achairman gadzirirai mana. Gadzirirai kunakidzwa musama matiri kupinda umu. Gadzirirai kutospakwa big time. Ngoma riri kuuya. Chakanyanya chirhythm chachona. Chakanyanya chisati chapera. Changoisa kasembo kachona mukahwe munzwe kuti zvakamira sei. Mugotaurawo maonero enyu kucomment box. Kuti karidhu kabohera uko. Kuti kari sei mukanzwewo guys rangu. Thank you guys. Ndo zvanangoya nazvo kuti mungodi mungospakwa munzwe kuti muzive kuti chairman havana kunyarara. Vari kuita zvikuru. Because mafanzi mazhinji ari kutocomplaina kuti koinda chairman kuti zizi. Vari kurova maworks zvavo. Vanoita kuti kana vachirova maworks avo kavanomboitawo zivi vanyatsotora nguva yavo. Saka guys kanakirwai neka video kandoda kuisira. Please don't forget to subscribe and click a notification bell kuitira patinoya nezvima latest. Musajambiwa, musadarikirwa. Enjoy. Oh.